ine ndiri ni Minister of Finance. Kuna kuti hamusi kudeclare dzese ka. Itori mhosva pamusoro peimwe mhosva. Anditi tinenge tichita budget yedu zvakanaka. Saka inoyo unongo chinipa isingakwana uine imwe inosara kumaside. So you're saying kuti he should consult? Not consult. Zvagara zvinhu zvekuti vana mama wada kutumirwa mari. So patinoita budget anditi ndiri kuti ndokunge ndiri ni Minister of Finance mumba medu, ndiri ni mubati wehomwe yemari. Ngondiudza mama uda mari yakati toita ka budget popo. So kureva kuti it's not a problem that wapa mama mari wazongonza ndapa mama mari anditi. But usazoita kuti mama vakutangire kutenda. Yo sati wanduza. Then you munato we confused kuti mama saka imi ofiti vanhu musati vatenda consult because vamwe vanotonyatsotenда makaita henyu makaita pasoro yakasvika pasero ipi but ndikuti kana munotendeiko mama kana tichiita zvinhu takabatirana. I don't think it's consulting, it's just letting your partner know mama wanifonera vati chakati even wakazoita. It's just no, I think someone is also hitting us up. I think it depends on how much you have. Kana muri varombo unotaura kana mine mari yacho, it's no big deal. It's just being accountable, I guess. And by the way, wives are not ministers of finance. So I'm also of the thinking that it also depends with the magnitude of the gift. Sometimes guys, come on, it depends which one. I mean, I say wapa mama $20 or $100, maybe munazo exactly zvakawanda, and you have to acknowledge that $100. Yeah, acknowledge. No, pamotentu to marry tusina basi compared to what you have. But then pamakana muri limited in terms of finances. You should also then tell I think so. But then kana mari yakawanda zvekuti ungazo-declare twese, but it depends kuti pamwe wavaisira chakati wavaisira solo waita chinchombo kuti ndozodaisa ndoisira mama chakati. Pane kumwe kwachona kwekuti drink. I think yekuzoconsulta ungazoconsulta yedrink yekuti mama wavasira uchitopfuura uchienda. I don't think you're inoda consultation. But kwete yekutoti vamwe vanotora zvimbadzo unoziva kuti wakambonzwa vanotora zvimbadzo vanotora my large amounts yefees yazonida zopa mama ndi mama wangu ngodoti vaite sei vadii. But I think just being accountable to your partner kuti it's not consulting per se, I guess. Good mama, that's what I saw. And whose money? Whose mother? Your money, but you know to who's it didn't married setup. I don't think it works. Whose mother? Yeah, to mama vedu. Pamwe maybe to be safer ku avoid pamuromo ni pekudi. Kana murora achinga uya. I think it's more wiser kuti kana vari mama vataure nemono mskana kuti chakati avoid pamuromo. Kuti vataure inini ndotaura nemukadzi wareini kuti ndoda chakati. Zvinoavoid pamuromo. I also get it because I'm gonna be like a mother-in-law someday, and I'm also mrora, and stuff. But then I'm saying, sometimes I think we really complicate stuff. It's actually complicated. That relationship yagara it complicated. I guess kutongo tapa muromo ngava kumbire direct kwete zozo mama wake saka vanojamba inini vachina nemono vachididi. That's another story as well. Kuti saka woska mama kana ine problem vanouza iwewe asikana ndakuzodaisa. So to avoid my complication and consultation since vari mother to zvineka I think ukazona pane mwato yafuta chitiko kana murora achinyima kana kutsvinya vamwe vanozovanzirwa munonyima and munocomplicata zvinhu. Murume akataura kuti ndachidodaiso mama mimuchikuti but then Maria hazvizoti tozovaona pamberi apa kuti hazvo zvachona izvozvo tandisikada kudaisa here. Is it a priority hereyo pamwe unongo chitoonesa, but then muno kana zvakuzotaura zvekuti munhu adaitira mai vake mimuchingo ameno memusina kusununguka muchizovanzirwa anzamba mune muchikamura grosari muchiendesa kumba kwenyu. And it's amazing how it's okay for women to give money to their relatives, but they scrutinize the husband when he decides to do likewise. Hit us up and talk to us. Send a voice note. Trending Today is brought to you by